Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Queen Delicious yomwe nyika vachiti Japreza naSewiknel vari kudyanana kumagaro. Terai munzwe ngezvakaoma. Vese varume vakapuwa mota nzi vari kudliwa. Unoziya hatina competition or ngatimbotaure pa in favor of you. Iwewe une mari inini handisati ndane mazimarani ngafuna change, things can change anytime. For now handisandasvika iwo zvamunofamba nazvo zvimota zvimachichichi. So iwe utori negame ukafunga nhasi kuti uda unokwirwa murume wekuzanzibar tofuna ndomutegedza anongogara aka nai Jesu muzandada kuzotimboti do ndikati saka ari kutambira mbo wiki mukuru zvenyu muzati kuti kunofaungorwako ini ndiri mudhando weka ini ndindosvirwa ka ndimunoziva ini ndiri mudhando tinotarisa pasi tinofura meko takatarisa kuti saka ndandifedza kuita picture akataro sei kufamba nini fambai nini slowly musamhanye pamusiri kunzwisisa tai Queen stop tombotora zviwine apa pari kuda zviwine pamusoro ndokumbira kumbotora zviwine haleluya mirai nditore zviwine nditi aiwa zvokuti chine nditi Friday ndapedza basa kare ngatimbotore zviwine ngatitore zviwine because iri ranhasika hariduri soba iri ranhasi unoziva ndokuremerwa hakuzi kuti hapana wandotya muvisiya wani asi ndiri kungoita kufunga asi andapinda kuvakomana wakapiwa mota ka vana handitauri zvana Japreza handi munoziva kuti ndakaenda kumazois na kini mushapaidze so I don't talk bad. Pane mukomana ndatobloka anga achifunga kuti ndiri kuedza kudhisa anonzi Japreza no vanozviziva wana kuti ndiri team Japreza and Japreza handikusi ndotaura naye munhu wandotaura naye ndikini manager wachete so there is no way pandichadhisa ndangotya ndakati misuri nhasi ndichikuti unozati kubviswa umhandero wekumati kunorwa nebhenzi yakapiwa je I just hope hapana zvakaitika. That's my prayer because vanhu vane mari kukuudzai chokwadi kana uri ngochani ndagara ini muzo ndakabuda ngocha ndakautanga ringoni ndine 6 years old ndopa ndaitochemera kuenda nemadrezi emutukuni wangu kunzai vanhu vakakura kubudirwa nokuti ndine 6 years ndopa ndakatanga kuziva kuti ndiri mukadzi ndakatomboenda ndaitoenda nemadrezi emutukuni wangu kukreshi ndichisipa ndichidzoka ndakuchema so uchifunga izvo ndine makore mangani 44 handiti saka zvangu handina 44 ndiri 91 ndine 32 handiti checalculate 32 years minus cheska timboshapira ina ndimboisa umwe pasapo timbotenda varumebo achachibongwaineni matatenguru arakaboliaka Queen semusina kundudza munoziva kuti dai mandudza makuseni kuti Queen zviri kufungidzirwa kuti wiki anenge ano endasiya zvamadhambo sisambozvi warikatabati yayataira tikumakuwa inovipa zve uchive jo wiki saka pandanzwa nyaya ndangoti didiniti vakomana uzada mabhuru angu ndangoona festa ndikati because havaitishka munoziva mabhuru kini ane mukadzi wake panasha kina hazi kuti didiniti kambomwana alakado vripos ndiani kuuya ndi vanhu vanobva vati Queen muri kudiscriminate munoziva handisi kudiscriminata but ndiri kuti haungafose vanhu vasiri ngochani nekuda kweurombo andinoona wakuvaitisa kuti vaite hazvina kunaka izvozvo unze kungochani unonaka kana munhu ari impressed nawo
Anibona? Are you interested now? Woman and to all right, I want. But in the morning, in the happy motor. How change? Yeah, right. Ay, me. Him is in the happy motor. Intibati say, because when kwangu kangu andawarumika ku akadzi vashoma wakapiwa munhu vana Diana Samkange nani kwangu kawandawarumika akazombozvunza akati imo muZimbabwe mungori nevarume chete inokuita sevarume majenrume sikala zika pandakabviswa mandaro kumashure ndati mwana kaini ndati